Saka ndangosetawo ka makeshift ramp. Yeah, kashanda. Saka zvese zvanyatsopinda imomo ndanchida kuti zvipinde. Saka I think ndichada maybe 2 more mabhara. Because ndoona kuti zvinoita sei. But zvanyatsopinda. But zvapusha hazvo chikusapota icho. But chinogadzirisika. Ichi. Chibva icho. But chinoita bo. Okay. So ndaisa 2 so far. And mukunyatsorakidza manje kuti mukuda reach 3. Saka pakungoma spreader kuti aite even. Padai pasina manyowa iwaya kuzadza maninga aya kusi easy because anotora volume yakawanda yezvinhu. Kabva kasvotoka kaendo waka. But ndine kamwe somewhere but handizivi kuti pacho. But anyway. Kasvotoka ndichitwasanudza marails. Saka chikafu hobho imomo. Kunga izvi zvese izvi. Fertilizer yese iyoyi. Pamusoro pachazongouyawo zvinhu but this is good. Saka ndikuda 1 bar. Because apa pasati pane china apa. Haminoti pari kuoneka musheri. Ndikuda 1 bar rekuisa ipapa. Because otherwise umu ndikutoziva kuti muchapinda 3 mabhara. Which means pandichauya after work I know exactly what to do first before ndaita anything else. Kutora mamwe 3 mabhara. Then ndoziva kuti ndasquare. This is coming out nicely. This is good. Andifunga kuti kune vanhu vakawanda out there vanoti this is coming out nicely. Vakatarisana netsvina yeimwe mhuka. Kwatiri hatitoione setsvina. Totoiona segold. I think munhu wese anoita gardening anosvika pakurealize kuti zvimwe zvinhu zvakangosikwa zvine imwewo value so. Ukangochiona paroad pamwe chinenge chisina value. But kana chapa chinofanira kuve chiri. That's value anowanda. That's those 2 sides done. Kwasara side iri. Then a bit of then back to work. Let me do it. I think I've got about 10 minutes left. So can do it. Third and final. Yeah. Ndofunga ndasara minutes mashoma. Ndakunongoisa iri then ndobva ndaenda. Ndore kupedzisira iri until I come back. Which wouldn't be long anyway. Oh, that's a beautiful skyline. Hey, yeah. Right, that's it for now.
time to go back to work. Tonana Maneru. Bye bye. Thanks for watching. So guys, we are at it again. Tina taps try kumutsa generator. Tatry raramba. Ticharamba tichitrya richamuka chete. Taps zviri kuita here? Pakaipa kana pakatoipa. Yes, ticharamba tichitry. Saka chakajuma. Tadzoka ku allotment kuzokontinua nekufila the other bed. Ichaita easy because kana ta2 so it means kuti zvo takaenda ka2 panenge patobo tinenge tatopa next stage, but tichimbotanga tatrya ku chazvegenerator. Uyu ndio watakuda kufila uyu wabo uyu watobo kwasara kuzongoulevela and what not. Then tichazoita futi uko. Ndiri kufunga kuti pamwe tichatora material iyi iri pamusoro iyi manyowa elast year aya ndo watichaisa pamusoro apo tisataisa compost. Handisanda kuziva kuti ipapa pari kuichi this year, but tinenge tichingoona kuti ndeipi. Otherwise so far on track. Saka yese iyi preparation yemabeds because hatisati kudyara, but the sowist will start. I think she's got some seeds that she wants to sow. Angade maseeds emanhanga ari kuda kutanga adyara, then tozoita mavegetables nechichi. Mamwe matungwa tinawo, tichaita maonions, tichaita macarrots. Saka as long as mabeds are ready tinenge tiripo. Saka tane so far tane uyu uri nearly ready. Tine 1 so far, uyu uri ready, uyu uri ready 2. Then tine mupolytunnel iyi hainetse kuita ready once yatongobviswa zvinhu zvinenge zviripo. Mupolytunnel iyi tine uyu uri almost ready. That's about 5-10 minutes work kuti uite uyu uri ready, uyu uri ready. Saka in total about 20 minutes munomu unenge watone 3 mabeds anenge ari ready. Then iyi futi unenge uri padhuze nekuita ready. Takamisa futi manyowa end of last year, but you know, try a bit of time because mabuda uswa wakati one day. Saka manje muno mune ma nice and neat, but apa ndo pane gold red apa because matungwa aya ndo atiri kuzodyara mumunda nemune mamwe mapolytunnel akawanda zvekutodaro. Saka tinenge tiripo akatowanda, tinenge titori right zvekutodaro. Saka hatisi kumabvisa. I might have to water them just kuti angoramba waine utano, but kana kuchiri kutonhora like manheru, but kana kwangoregera then mabeds edu kana ari ready pa todyara. Mvura tinayo iyi inopera very fast iyo iyi. Yakasvibayo but umu mune imwe, umu mune imwe. Then tinenge takuzotora mugodhi kana tisina kupedza iyi. Saka vamwe vabva vasvika, avo vari kuuya kwa vasati vakuoneka zvavo, but ndo vari kuuya kuzotidyarira maseeds edu ivava. Taps ari kucheka zvigubhu kuita mahafu because ada kuzozvishandisa kuisa mamwe maplants imomo.
imwe manpower yasvika iyo. Right, saka umu muchatanga kushanda. I think tiri bosterek muno. Progress yacho iri kufamba bit by bit. Ndimika people of the internet vacho. Wauya nebhara here shamwari? Tikufanira kuzonotora kamaningi. Tine ri1 kunoko. Then iwewe rako tapsi rake inini rangu. Handiziye kana ndikasina kusimba. Ora tigadzirire mabhara acho. Tienda kunotora manyowa. Kachando kakuita kachiwedzera.